mukwasha uyu chokwani kurova anorova kakachipiri kana kuti kechitatu. Muri kuona chitsotsi chakaitika panyaya yedu kuti isabude chokwadi. Murume ndinomuda ndesika ndiri kuvavaridza kudzokera kana pamba ndiri kuda murume wangu. Hasha TV nyaya sezvadziri. Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira problems epabonde. So tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama, munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active system mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi, inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Emurume uyo unesana nemudzimai wake pamusoro pememory card. Saka ndofunga waya kuti wazomuzovapa izwi rokupedzisira pachimiro cheimba yako. Case number. Taitonga muswani. Muswatu. Plenty ndiani. Plenty mukadzi wachakadzani. Amai 20. Veronica. Pamusoro pememory card Wakadzingwa pamba. Veronica Chikulu. Wakadzingwa pamba. Uyu pamusana pe wakadzingwa pamba pamusana pememory card. Kudzinga pamba ndizvo here wakamudzinga pamba? Manyepo mama. Saka agereka panext pauya iwe wakagara wapo. Saka manyepo chichi chanetsa chacho chamuri kuda kuti chitaure chigadziriswe kudzinga pamba pamusana pememory card. Mauchada mukadzi? Manyepo mambo ndofunga takatomboitaura nyaya yacho nevakazotsvaga zano rokuti vatsvage zano rinenge rekuzvibatsira asi isiriyo nyaya yacho. Right. Saka nhasi tiri kuda titaure panhau yekuti wakarora here, wakabisei? Ndakabisawo mombe nemariwo yanga ndinayo. Right. Kwewo wakarorwa here? Wakabisirwa munhu. Zvinoreva kuti makarorwa. Munobvuma kuti makarorwa? Saka apa yakambopinda mumudara nditi? Kangani? Kamwe chete. Muswatu case number 106 0424. Case number 106 0424C. 24C. Saka muri kudanana here? Anaka makambenge mavati mambo Muswatu June makanga mavati murume uyu aende anoteswa pfungwa dzake uye zvakare vanogara zvakanaka kwemwedzi mitatu. Saka makaenda kunoteswa pfungwa iyi? Hazvisirizo mambo paikaperera sekutaura kwavabvira. Chigadzirisi yakaperera pamusoro nyaya yedu muchitonga, nyaya yanga isiri yememory card, yanga iri correct, yanga iri yemwana.
akauya nemukomana wake tisipo naamai. Ndobva arara mumba adya chikafu atorerwa magumbeze angu nemukomana uyu nemusikana uyu. Amai ndobva vatanga kusvika, ndobva vati ndaisasvike kuna baba vacho. Vana ndobva vapuwa madhora ekuvhara nyaya. Ndonyaya yedu yanga iri. Ndwari baba, ini ndiri kutsanangura kuti mushure mekunge imimi makurwa nemurume wenyu achinzi mandidzinga pamba nechikonzero chememory card yakanga yauraiwa nemwana. Mambo vakazotaura vachiti imi mende munogara zvakanaka kumwedzi mitatu. Handiteka? Right. Kubva izvozvo imi mugoenda mugonyatsonga pfungwa dzenyu dzakamira sei maererano nechimiro ichi. Yakanzi tonotestwa kuti hatina chirwere here. Because ndakutoti handichagutsikana nekufamba kwavo. Ichokwadi zvakanzi izvo muende kwe3 months. Maenda mumbotanga matariswa ropa renyu kuti rakanaka here. Motora modzokerana. Pachiumbwa chipi ichocho. Zvinenge zvine chokwadi makanga masununguka kubuda kuenda. Baba vaamai ndo vakakana kuti hanzvadzi ndo yakazoita hasha dzaine but yakazotaurirwa nedare. Isusu taimirira chete kuti imi mazoenda here, mawirirana here, mazogara mese here, mazotestwa here. Ndanga ndichifunga inini changamiri amuzuka, ndanga ndichifunga kuti nhasi taibvira pekuti makadzokerana here mapamba inesi kana kuti makazotestwa here. Kuda ndipari kupodza chete baba amusuka. Ndizvozvo pamusoro nyaya yakaitika ndeyekuti tichibva muno tanzi tinodzoka musi wa16 tatongwa musi wa2. Musi wa7 ava vakabva vaenda kunoklema kuconzession. Ndofunga ndakafona ndikubvunza kuti zvinozoita here kana tabva kuconzession kuti tizodzoka kuno. Ndobva ndanzi aiwa munonoti nyaya yedu ichiri kwamambo, asi ndakanotaura ina handakupuwa mukana wekupindura kuconzession. Ava ndo vakanzi vataure vakabva vanyorerwa protection order yavakangoya nayo. Isusu takazodzoka kuno kuva neprotection order yokuprotecta iwo against war. Vachiprotecta vachidzivirira kubva kunani kwandiri kuti Kuti zandikutaura panapa, ini kutaura chaizvo imimi chimiro chakabuda muno chakaita kuti munhu uende kuretest. Isinoti test yenhau dzesex chete asi test yepfungwa dzenyu kuti pakadzi imi munopfura imi pamba dzenyu hapasvikike. ipapo ndopataiti munopfuti imi kanzi munopfuti munhu anonoka kunosvika ukabonjete muchapfura imi. Saka mambo vakamuziva kuti pfungwa dzenyu dzichiri pahunhu kwavo here kana kuti ichokwadi here sikutaurwa nevanhu kuti mimi munokwanisa kungouraya munhu semauraya anoitwa nunzi. Makaipa. Asi nawe kunzi munopfuta hamusimuiziva. Ndozvavakataura asi vanogona kudescribe ine handapfuti. Pane zvino handisati ndava nepfuti. Anyway, tingatore nguva zvakanyanya. Sekubvunza kwaita changamiri. Vachikonyora mukadzi wenyu muchikumuda. Mukadzi ndiri kumuda asi ndakataura kuti pari zvinezvi zvakwana. Amai, pari zvinezvi murume wenyu ndiwo achikonyora va. Ongo. Ndo akakuroora here. Muchingwana. Ndinovana. Imimi vanhu vaviri musabiridzirane, rudo harudi kunyeperana. Rudo runoda chi? Chokwadi. Makanyeperana rudo rwenyu harufe rwakafana. Uye kugarisana kwenyu kunodini? Kunonetsa. Amai, safurirwe zvezvo kuti munozonzi ndimi mazotanga kuramba murume. Haisi nyaya. Anenge angofunga kuti achada. Amai, murume ndiwenyu muchiri kumuda. Murume ndinomuda, ndesika ndiri kuvavaridza kudzokera kana pamba. Ndiri kuda murume wangu. Zvakanaka. Kana kutestwa ropa ndakati. Mukadzi wenyu uyu
muri kumuda condition kana kuti muri kunyatsomuda kumuda asi ndine chichemo chandikataura kubvira pokutanga. Taura chichemo chako. Chichemo changu ndechekuti mukadzi ndikumuda asi handichagutsikana naye. Pakusagutsikana kwako naye ndipo pandakataura kuti endai munotanga matestwa musati mararamisa. Ndizvozvo. Wakaenda here kunotestwa? Hatisati nokuti taimirira instruction kubva kwamuri aiwa instruction inopiwa kanganewo inga wandiri kutaura mutare wandakaita kuti ndakati endai munotestwa. Unoda instruction yekuti chi ungatarira mumwe wako iwe wakaenda kunotestwa here? Ndakanotestwa rugaro rwangu ndizvo. Urikuona uyo ndakataura mazwi aya mese muri pano yo instruction yo order yandakapa kuti ndigone kurapa dambudziko ramuinaro mukati memba menyu. Saka iwe yaburitsa evidence inonzi tangible evidence yokuti akaenda kunotestwa. Ko iwewe sei? Handisati because chakaitika tiri kunetsa chifava hatisi kutsvaga chakaitika. Chakaitika ndechekuti hauna kuenda kunotestwa. Sei? Pakauya protection order saka tatisati tanyatsojekeserwa neni kuti tinogara mugaro kuti tinoenda sei kunotestwa nokuti avo vakabva vamhanyawo. Inini ndichiri kubvunza kuti ko zvino zvazvakuti kuno nekuku isusu mambo vatiti taapa tochimira tasei ende kuenda kwavo kunotestwa havana kundizivisa kuti tichienda nokuti taifanira kuenda test. Naiwe ko protection order yakazoenda kunotora imi mitambowirirana kuti uri wako rugumura. Protection order wakanotorerana? Pamusoro ichangamire nevasi vakachikuta. Inini protection order ndakambotaura changamire ndakati inini ndakamborarama ndiri mukati menzvimbo yemusasa. Ndadoda mubhindura ndarohwa nemurume kubva ndichingokurowa ndaingoraramawo ndichitongoti rudo kurohwa kusvika ndazombotiga nditize ndiende kwanzvadzi yangu pandadona. Saka ndararama ndiri kunzvimbo yekumusasa. Vemusasa vakazonzwa kuti mhizhoka iyo yatanga. Funga ndakataura muno ndakati vakamirira kunzwa kuti zvinoti kudii. Saka vakazonzwa kuti ndiri kurarama nevana vakakura vakasangana mhotsa nemhotsa ndiri muimba imwe chete. Ndandine vana vane ma15 years vakomana nevasikana ndichirarama ndiri muimba ndofunga muzoka ndakavataurira uye ndisina chikafu kana magumbeza kana chii. Vakauya vakuru vanoona neizvozvo vakasvika vakati sei ndakazotorwa nevakuru vakandiendesa musasa ndo vakazondikwanisa kundiendesa kupi kukoti kuti chidzokerai kumba munogara pamba panzvimbo pamusha wakanaka wakakodzera uye muchirarama muri muchidya chikafu ipa. Vakatonzi enda munopa mukadzi makii. Saka ababai takakumbira imba yekugara pasimama for 2 weeks. Makazodzokera uzotichaurira kuti makunodai muda kudzokera pamwe. Izvo handina kukwanisa kuziva kuti zvinodzokerwa futi munoita sei munotaura izvo handina kuzviziva asi kuti kwasimbamba kwacho vakasvika vakaona tanga tiri muchikicheni changa chine denga ranga rakaboka uye tichirara vakomana uku vasikana uku namai apa tiri muchimba changa chakaboka chisina dhoo rinokiwa. Inini vana vakadzingwa vakanga vari vana vese pamumuche hatina kudzingwa vari vana kubva patikaita pamba yanga iri tanga tiri ini vana vanotera kuna amai vamwe vacho vana vadiki vana vane 3 years. Nokuti chakakonzeresa kuti mimi muzoti yekumusasa vakasvika pokuti mimi protection vakasvikotarira magariro amaita mukamba kadiki kari confined handiti ndowadwe asi munodai muno makatsanangura kuti imimi nomusikana wenyu anomusora nzunza arikutaura nomurume wenyu kuti akadya sadza rambo akafuga magumbezi amu nechikoma handiti ndo makatiza naye
vazhinji vese ava vakanga varambidzwa nababa vavo kana inini kugara kwandiri kutaura vana ava vakanga vakuti nyange vachienda mukati mechikoro vana vanga vakuenda vane tsvina semai ndanga ndisipo mumwe mwana wacho ane 3 years mwana mudiki mubvunzo wabva kuna mambo wachise makazunguswa protection ndini here makaenda kana kuti makamanidzwa mundoni ndakanotora nokuda kwekuti izvozvizvi makanditarisa ndinotemwa nemusoro zvokuti ndakatonge ndatombotaura kuti mbi yangu kana ona ndakutadzira chikurohwa nyama yangu imimi makamanikidzwa here newo musasa kana kuti imi mega nidi makangofunga kuti ndakuenda kunotora protection order ini ndega imi mega ndozvi kubvunzwa namambunzi makanotorerei protection order kudzivirira miri wangu kurohwa miri wangu saka haisi musasa yaika kuti endea munotora pamashura apa mai kana ndakunzwa zvakanaka mabhoti ndakazotorwa pandaenda kwahanzvadzi yangu ndo pandakazotorwa ndadi ndozoenda futi kupi tizoenda statement ngani dzakubuda pamunhu aiwa statement ndiri kutaura ini ndiri kutaura kuti vanosvika kubvunzai kuti saka muri kuda kuti tidii pamusoro pekunge muri kuramba muchishungurudzika kudai muri kuda kugara pamba penyu here muri kuda kuti todii ini ndo pandakataura kuti inini murume wangu ndinomuda asi chokurohwa ndo chandisisadi ndaneta kurohwa hatibatsiranei chifambidzane nenguva mubvunzo wangobvunzwa kuchibvunzwai kuti murume wenyu wekumuda here mukati hongu murume akabvunzwa mudzimai wekumuda here akati hongu asi aine chikodzero chokuti haachavimba nemi ndozvaataurawo handiti pausi kunyatsovimba nomudzimai wauri kuda ndipani pamusoro iyi ndauti tichinyatsotaura nyaya iri kuitika ndeyekuti as from 2008 tapinda muchechi hatina patikambobvira tazonetsana zvokuti chechi yedu ine constitution yokuti unosungwa titori vatungamiri hatina kumborohwa zvavari kutaura zvese izvi tatovatungamiri zvinopupurwa nevechechi amai ava vane chitsotsi pakutaura kwavo tiri kutaura nyaya isiriyo muno ndopakundinetsa tiri kutaura nyaya ndeyemwana hatina ivo chaivo chaivoka vakadhisaidha ndichinetsana nemwana kutomira pamberi pangu kuti rova inini mwana aende vakabuda nemwana vakaenda kupolisi dai ndandakavarova ndainge ndakasungwa asi vakasvikonzivana ngavaende kumba kwavo nepolisi amai ava vane chitsotsi vakaenda kwavakaenda kusvika vapanana pokugara nasabhuku zviri kundinetsa vakungochinjwa pokugara kusvika vaita matongo anosvika 5 mazviwayo takabvunza handitika kuti imi mamai inini dambudziko rakaitika pakati penyu nomurume wenyu nderei ivo vakati ini ndakadzivirira mwana nechikodzero chokuziva marovero anoita baba ndozvavakataura nechikodzero chokuziva marovero anoita baba ndazvirinandiro zvangu inini para kuti mwana aite sei arowe zvakanaka azvizvaifambei amazuka mirai taziva isusu kuti ivo vasarudza ndivo kuti vave shuti ngavabayiwe zvavo pari kuti mwana aite sei zvakakufanira ndiri pana kana vanhu vakatanga kukanda matombo inotomira pamberi pamambo kuti matombo iwo arove inini asarove chii asarove mama handirika tazvinzwa izvo chechipiri ndechokuti tiri kutsvaga isusu chikodzero nei imimi vachikonyora pamudzimai muri kuti muri kuda asi hamuchagutsikana chikodzero nei mati imi akazokwanisa kunowirirana nasabhuku vakapanana pokugara ndozvo ndikasaabuditwa saka izvozvo ndozvakukonzerai kuti murege kunyatsova nemazwi enyu akapererera pakuti mudzimai wangu ndinomuda
makaonei pakufanana kwavo kwokugara mudzimai wenyu naSabhuku? Sabhuku munhu watinoremekedza, munhu watotarisa kuti anonzi Edmund kana tiri mumusha munhu anofanira kunge aine ruzivo rwokuziva kuti kana padai apa handifanire kungotora mukadzi womunhu ndonomupa kwokugara kusaiti. Haana kuudza kana hama dzangu, haana kana kunde update. Inini tinosangana tinoonana each and every time, asi vakangotorana kusvika ipapo azopatengesa achipaisa mumweka akavachinja akatonovaisa kumwe kusango kugomo zvako kwavanga vakugara achivachinja zvisina inini mukati. Saka ipapo pakandibata zvisingaiti. Ende inyaya yemwana wangu enda havana kuti mumwapa kuti vanzwe nyaya. Sabhuku atora mudzimai wenyu waenda kunomisawo, amutora enda nomugadzikapo, asingakuudzi. Zvabara chii pakusavimba kwenyu nomudzimai uyu? Nokuti Muramati hatisi kuimba naye nechikodzero ichi. Muri kureva here kuti pese paakanga achinzi gara paukoi odzurwa, gara paukoi odzurwa, gara paukoi, pane chokuita nebondo pamaonero enyu? Ndine bhilivha kuti pane zvaiti. Alright, okay. Ona kamuroni. Iwewe. Tisingaroreiwa. Takaviga mupini. Ngatibuditse mupini pachena. Anditi? Amen. Iwewe. Wakambomubata heroini chikoma. Handisati. Uri kumufungira here kuti ane chikoma? Panau iye. Chingatiendese kunosvika pachikomba chake chii? Munongedzo. Kana chikonzero? Chikonzero ndo chandinacho. Chikonzero ndechekuti 1 akafamba nenyaya yemanyembo. 2 vanhu vacho vaimuchinja vachimisa pokugara havana kundi update, havana kuti mumwapa. Mudzimai wangu vanhu vechirume vaimudaro. Saka ipapo pakandibata tiri mumusha, ndine hama dzangu dziri munomu dzokuti kunyange vachitaura sekunyemba kwavari kuita kuti haasvikika akazodii kunyepa. Ndiri mupostori inini tototungamirira chechi nava ine constitution hasa ndasunga kunzi tikunetsana nava. Mapurisa chaivo vakavabvunza hama yavo vakati sei musina kuenda kwahama dzemurume wenyu kana kumapostori? Hama yavo vakadzingwa mukembi nenyaya yemastatement. Muchidimbu vachikonyera muri kuda kuedza kutaurira mambo kuti mudzimai wenyu ari zvinezvi makagutsikana kuti anga aine ushamwari kana kuti ukama hwepabonde nomunhu aimubvisa panzvimbo yachienda pachenda mungukwete. Ipapo ndo parichiri kundibata. Pari kukubata sei iwe? Muri kuona here kuti imini chiri kukupara zvezvekusawirirana nemudzimai wenyu inhau yokuti munhu aisandura mudzimai wenyu achitamubvisa paenda anobvisa aenda aita akanga aine ukama hwepabonde naye hungu kwete. Rekuti zoti nditi hungu pabondeka handina kuzvibata, asi ndekabhidoka ndiri kungoita kufungidzira nokuti zvakarema stereki kuti mukadzi wemunhu onomuvhurira imba kusango kwadi kumuchengeta mumba make saSabhuku odedzwa hama dzangu. Iye ogobvumawo kunoiswa kusango uko nemumwe murume achisiya inini kunopuhwawo mukadzi wangu inini. Tanzwa nyaya amai ichokwadi kutaura makachinjwa kashanu naSabhuku pokugara mabva pambapeni ichokwadi kwete. Saka vari kunyepa. Andinogara ndapuhwa pokugara naSabhuku. Kuimba pamunoti koinge zvakataurwa munomo vakabvunzwa namambo vakati makadii kudedza murume wenyu? Akati ndakamudedza ndikatoti vakazondidedza kwapera mwedzi samoni yacho ndinayo. Samoni yacho ndinayo yakatondinyorera. Takatoenda kumapurisa, mapurisa ndo akasvika kuti amai mimi endai munoti kuna Sabhuku
hamusirimi muchatonga baba nokuti pesa apa makagara naye sei ivava ndo vakatumwa tazvinzwa zvamuri kutsanangura amaemi handiti matora mhiko yekuti zvese zvamuchataura ichokwadi kudare munhu saka muri kuti kudii nenhau yekunzi sabhuku akaenda akakupai nzvimbo shanu ukaunyatsopabata ipapo sekutaura kwamaita mhiko kana kubatsira baba vari kutaura handiti inini kamunoziva kamakapuwa kugara nasabhuku kangani uyu murume ari kuda kuti nyepera inini handina pandakapiwa pokugara nasabhuku inini matauro andinoziva ndokuti ndiri kutaura kuti ndakamborohwa ndokubva ndanodonha ndiri mukati mebhindu rapai pane madhiramu pai ndokubva ndabvunzwa nevatungamiriri vanga varipo zvakanzi amai semasvika kuniki ndamuka ndamuchipatara ndakashaya kana kuti ndaitadza kana kutaura ndichingodedera semunhu pane zvaiitika pandiri nestress ndadonha teeresa ichi mubvunzo hauna makona yakawanda mubvunzo uri kuti pane pamakamboenda here kunogara maiswa nasabhuku kwete handina kwete mapindura enda embemberi omata hapana saka zvese manyepa ndopandiri kutaura kuti inini pandakapiwa kwekugara ndaida kugara pasi pemuti ndati zviri nani zvangu ndigare pasi pemuti ndakapiwa natete anova mukadzi wasabhuku mukadzi wasabhuku mukuru nditete vangu muyera moyo ndovakati mwana wanzvadzi pamwe muchauyanana nemurume wako zvauri kuti ugare kana pasi pemuti kwete enda unogara mumba yemwana wako iyo ande ndokuratidza handina kana kusumuka sabhuku vakati handina pokukuisa handina ndazvinzwa handina chandingaite ini ndakabva ndasumuka natete vamwe tete varimo ava tete vamwe vachona vasara patiri kuda vapindura vati ndakapuwa nemukadzi wasaba natete ndopa makagara chete here ipapo ndokubva vati ndopa makagara chete pamwe pacho pechi2 handikuda kunzwa nhorode kuti yasabhuku pechi2 baba vangu nikisabhuku pauya muridzi wepamba ipapo asvika ndokubva ndaenda pamwe patiroti pemuroora vana vachengetesa vana ndofunga ndakaenda unotsvaga vabatsiri vandakarwisa kuti nditsvaga natete anani ndobva vazvikundika ndokubva baba vabva vati mwana uyu tete tsvagira mwana pokuita sei pokuti agare vana vachienda kuchikoro ndokubva tete vabva vataura nevamwe vatinoti vatavengwa vakati tatumwa nababa ndini ndauyawo ndoda kuti mwana wangu ambogara vana vake vachienda kupi kuchikoro papechi2 ndina tete vangu agotwe romubama nababa ndagara ipapo vatavengwa vakauya futi vakasvika kuti ndanzi nevanhu vachikonyora takauya niki naachikonyora kwete kuti vanhu ndingati vanhu ndanyepa achikonyora varume vangu vati zvakawana zvinowanika pamhuri yangu muchapedzerana navo funga ndandasumuka mandadzokera pamba zvenharo kuti zvinondienda kupi ndagara ndasvika pamba bva vandidzingazve vandadzokera mandaenda kupurasi zvikoro bva zvanovhurwa ndobva ndadzoka baba ndienda kupi mamiriro azvakaita ndiwaya baba vangu vakatafonera sekuru vavo hanzvadzi yambuya vangu vakati sekuru asimbava sekuru tambirei mwana ndokubva ndatambirwa nasekuru kunova kwatikatombonotongwa kuti nyaya iyi ndokwanga kuchitaurwa nevavava handina kana nzvimbo dzandakatsvagirwa nasabhuku asi dzanga dziri ngori hama dzangu ini dzaingonditambirawo dzichindipa munzvimbo imimi samuti wenyarwo apedzesera kuningirika kutambidza baba pfuma mombe iyi yatambidzwa ariko kumba vari kurwara
vamwe vese vakapera kufa. Vairwara ivavo panguva yachona ivo vakatenge vakurwara pamamuchini sana. Kwete. Ko imi makadii kuenda kuna samtume wenyu kuti imi ndiri kunetsana nemurume uyu wandidzinga uyu. Samtume anoziva zvaanoita, aigona kuenda kuna sabhuku, chero kona kuenda kuna mama. Chii chakakanganisa? Samtume akaenda. Ndofunga naye ndakagara kumba kwake. Akati regai pano pandavaona. Akadzoka. Akapindurwa rafu. Kuti handisi kutomboda kunzwa nezvomukadzi yedu. Ameno kutadzoka kwamuri. Zvavataura izvi zvezvipo dzavakaenda idzi. Munoti kudiwa manyepo. Pamusoro ichangamire toda kuti nyaya ichipera ndakukumbirawo kuti tinyazotaura final ana atete vedu, atete vemukadzi naatete vangu zvavauya tedze nyaya pambe tingatoswera kutambiswa bhora zvisina mwera. Iyi nyaya yakatongwa kare nyaya iyi saka changotsara chete majaji amakanga mataura imi kuti do mukadzoka toyatokupai majaji nyaya yakatongwa kare mukwasha uyu chokwadi kurova anorova kakechipiri kana kuti kechitatu takamboenda kwamambo wakanga achitongera kuchaona kachiri vasikana novakomana. Iwewe umbori ani? Ndiri baba. Mwana baba wani? Waronika. Wewe mwana wako? Saka iwewe ngati ndakambokubvunza iwewe sababa uri kuda here kuti uyu mwana wako uyu abve kumurume? Andibozvigora baba iwewe waona ulipi wemukwasha wako? Mukwasha wako kwasha. Saka iwewe sababa uri kufunga kuita sei? Ini ndiri kungoda kuti vaenzaniswe. Mira vanoenzaniswa sei? Iwewe wako mwana wambokutaurira kuti imba inovakwa sei? Anonzwisisa? Anonzwisisa? Right. Right. Ko muzukuru wako uyu muzukuru wako uyu akonzeresa kuenda kunopinda mumba mechikomba ari mwana wechikoro. Fava iwe terera sekuru wani muzukuru mwana wako musikana anonzi ani? Beloved. Iwewe beloved muzukuru wako anetsika here? Ini ndinoziva itsika kuti baba vacho vabisa school fees yokuti mwana ari kuenda kuchikoro. Mwana wenda onoonekwa ari kuita musikanzwa. Mwana ouya baba vobvunza uyu mwana wako wenda unoti aiwa musamurove mwana uyu. Itsika Changamisi. Itsika here. Andikona kupindura angataburewo. Aiwa mubvunzo wangu ndiri kukubvunza nokuti ndiwo wanditanga kayo. Ndiwo wabuda uko kumashure anditi kuti titange kutaura anditi takanangana kutsika anditi nekunonzi kuroora anditi mukadzi anofanira kuteererana murume wake. Ko mwana anoteererana vabereki vake anditi. Alright. Pane zvakaroverwa muzukuru wako iwe wada kuroverei mwana? Nyaya yechifambi. Chifambi kuita sei? Ndiri kubvunza iwewe mutevhara. Chifambi kuita sei? Kutorwa nomunhu wese wese. Kutorwa nomunhu wese. Mari yeschool fees kana ichibiswa inobisirwa kuti mwana aende kupi? Kuchikoro. Saka uyu muzukuru wako iwewe
chakazopa kuti baba vaende vanoedza kurova mwana kana kuti vadisipurine mwana vakanga vaonei? Uyu munhu tinoti zvedu hungu aida kudisipurina mwana kwete aitongoda kurova mudzimai. Iye mwana iyeyo anobvumirwa here kungorova iko kwino vanhu vanofanirwa kurova nomutemo? Baba timbokubatana imini uyu mukwasha wenyu naudza muri kutaura idzi maakuita songe munogara kumba kwemwana wenyu kumukwasha munogara kwenyu ndokuti matsananguro amuri kuita mutonga munogara kumba ikoko satezvara chimbonyaroreka ndiri kutaura ndini satezvara munofanira kumira pakati vese havana venyu uyu mwana wenyu mukomana uyu mwana wenyu musikana imakamhanya unotora mativi kudai hamuvake imba yemwana wenyu munoiparadza mutivi chimbonyaro maitiro amuri kuita baba vane mvumo yekudzoreredza mwana womwanasikana kana achiita zvisirizvo ari kuenda kuchikoro. Mwana wenyu uyu anga asina mvumo yekumira pakati achitirova ini anogotirova ini sei zvinoreva kuti amai avanoziva zvekuti wane mwana wavo. Baba haaregerere mwana achiita musikanzwa pamba, imai varegerwa achiita musikanzwa. Ndikupindure mai varegerwa achiita musikanzwa. Saka uyu mukwasha wendiamuda kuti asasure mwana wake. Ndo zvamuri kutiudza apa majambira nyaya isirina. Muri wakumatombo nyarara zvenyu manzwa kuti nyaya iri kuenda kupi, muda kuparadza ukama hwenyu nemukwasha pazimba yemwana. Nyarara yaipakwe sati zunguru nyaya ngaende pavaviri apa. Ima amai makatadza pamungamira muchiti muri neruva ini. Aiwa ndina kudaro. Mukuramba makatsika. Mirai nditaure. Handidi kutaurwa norondo. Handina kudaro. Ini ndakangoti mirai tiongorore kuti memory card iri raramba kuridha here, memory card rakabva tisati taongorora. Baba ndopa vakangotora shamu, mwana akabva asvakuka. Nyangwe pataitorova mwana, inini shamu yaiti baba vaitokanda shamu nepawindo. Ini ndichirova mwana. Kana nyangwe mwana upi, kana makabvunza vana vedu, tinototi baba kana ari mukomana, baba vanorova, inini ndichitema shamu nepawindo. Uyu mwana ndakati amirai, titange taona maplastika, tuone kuti mwana akabva asvakuka nepanze achibva aenda. Saka memory card riye rakazoridha. Baba vakatumira shoko kumwana kuti ngari uye zvese nefoni yangu yandanga ndakutipa. Ndakabva ndatora foni yavanga vandipa nememory card raridha, ndakabva ndavapa. Vakuru vatiti pamwe ndokuti mudzokere pamba. Ndakabva ndati aiwa vandatora vandapa baba. Izvo zvokurambidza kuti mwana kurohwa. Chirega nditaure ndichiti nawe itipedze yabvira kure. Mazvinzwa? Okay. Amai, mwana wenyu akaroberwei chete? Memory card. Alright. Memory card already. Yakanga yaitei? Ranga raramba kuridha mufoni nomutivi. Raramba kuridha nditi. Mai mudzivirira kuti kudii mwana wenyu imi? Inini ndakangoti musarove tisati taona kuti raramba zveshuwa kuridha here. Chamakabvira pamurume makatanga kubva memory card isati yauya here kana makabva pamba memory card iripo? Chakatanga chii? Handisi kunyatsonzwa. Chii chakatanga pa memory card nokubva pamusha? Inyaya yememory card ndiyo chii chakatanga kuti chii kubva pamusha yememory card? Chakatanga kuitika chii? Inayo yememory card. Inayo memory card. Chii chamakabvira pamusha kuenda pamwe? Chii chakasakisa? Memory card. Munobvuma kuti makabva pamusha kuenda pane mumwe mushandisi makai memory card? Ndizvozvo. Saka murume wenyu akakuregerai muchienda pari pamusoro pememory card handitika? Ndizvoka nditesa nditi kusvikira mazopiwa imba
okugara natete wenyu iri musoro imemory card handitika kusvikira murume wenyu asvika pakusagutikana nemi nhau iri memory card handitika izvozvo saka nhau iri kutaura ndememory card handitika tiitesa nditi saka murume wenyu ari kuti hana kuimba nemi pari pamusoro pememory card munobvuma here ndiri kuzinzwa munobvuma ndiri kuzinzwa alright inini memory card chakambike chi memory card chi makabvunza changamire ndakati mamune zvemhuka saka memory card yo ndakavadzorera ndanzoone vamwe vadzorere saka imi zvamakaona kuti ndemu manga mune zvemhuka chii changa chikutambudza pane zvemhuka inini hapana chanditambudza saka nochibapa memory card ndeyakakonzeri yasvika pakukonzeresa kusaundana kwenyu nemurume wenyu inhau yememory card ine hapana chandakaonawo chakandirwadza asi kuti izvi zvokutonzi kufungirwa kai inini handina mumwe murume wandakazivana naye kana pakatomiswa muprofita kana vauki kunze kwomurume kubva ndiri mwana mudiki iye Yohani chiterera manje uri kutaura semutaura asi pane tsika chete isipo chandikuda kuti ndikuonese kubva nhasi imini baba emasekuru imini dzidzisai vazukuru kugara kwakanaka nekuti kana aendeswa kuchikoro ari kupiwa nhaka mutenda munhu anenge ari kubhadhara school fees ari kuvaka handi mazvinzwa right imi vanhu yende kunopindira mukuti kana baba ari kudhisiplina mwana wake haurayi chionai iwewe une mazino mukama mazino yakapera rini ndiana kabisa mazino ndakahedwa nababa mira fana panosekeza iwe uyu mupenyu haana kufa iwe wakanohedha mukadzi sekutara kwari kuita andii ndiani apa unoziva kuti imhosva kana ndakamuhedha imhosva asi kana ndisinaye simhosva pano right mumba menyu mune violence pari zvino mamusina mama chiterera wati pari zvino but kumashuroku manga mune violence saka ndiyo nhau yandakuda kuti yadrese izvozvo kuti kumashure kana manga mune violence iye zvino handisi kuda violence handiti uri kuzvinzwa here saka pachinditaurira tipedze nhau iyi muri kuda kurarama semukadzi nemurume here kana kuti muri kuda kuti mupwanyimba here ndomubvunzo wangu wekupedzisira taitagona kunyatsoenzanisa ndaachida kuti tirarame saamai nababa okay chidai vagona kuenzanisa nyaya yedu chaiyo saka iwo chinditaurira kugona kwacho nokuti uri kukuziva kuti iwo uri kuda kuenzaniswa sei pamusoro ichangamira ndani chikumbiro ana atete vedu vari muno vemusikana nemukomana vagara apa timbotaura ndo pane nyaya yedu kana atete vedu iwewe buritsa nhau yako ana atete vako tovabvunza because kana wakuuya iwewe atete vako vayavogara apa avogara apa ko makadii kuzviita muri kumba kwenyu ndosaka zvataida asi ava vakaramba izvozvo vakabva vangotanga kungonzvengeswa nzvengeswa vana atete vevanhu avari kupi vana atete yaigara imi vana atete imi muri atete vani mwana komana mwana musikana imi muri atete vani
nuna madambudziko yari mumamavo munoyaziva munoyaziva makambokurukura makakurukura nani akurukura nemurume kowawo takambokurukura navo vese vambovana tikatombovagadzirisa mukatombovagadzirisa saka kuvagadzirisa makamirapo muri kuda kuti imba yevana iende mberi here kana kuti muda kuti iparare ko imimi saka sei matadza kuigadziridza ndedeni zvokuti vanenge vachikakatana vanenge vachiti mumwe anenge achitaura mumwe achiti yakataura mumwe ndikunyeba vanyatobudirana pachena pane mumwe anotaura anopamhidzira ndeupi kadzi mukadzi favai mukadzi uyu anonyeba okay ko imimi inini ndinenge pavanorovana vachinetsana inini tinoedza kuvagadziridza kuti vanhu vanoda kugara zvakanaka mumba nguva dzese vanhu ngavasaite basa rekuita mishonga. Alright. Uyu mwana wenyu chii chamunoona chinenge chiri pakati nokubvunzwa kuti siye muri kutadza kuti imba yavo ienderere saka ndinozinovagadzirisa panobudei munooni isusu patinovagadzirisa inini vachezvoti ava vati patinogadzirisa avo tinoona mukadzi ariye anopanidzira kwenimo pamunogadzirisa mazikuru enyu vavaviri munoono chii inini pandiri pavanogadzirisa murume wanopanidzira. Alright, okay. Saka imimi onai vana atete munombogara here mowirirana kuti wamakaenda nokuti apa ndaona kuti mumwe nemumwe ari kusapota wake handi mapanzo. Saka timu iyi kana ichisapotwa nakochi wayo uyu timu iri kusapotwa nakochi wayo mutambo wacho unoita makwikwi handi mazvinzi. Saka apa ndiri kuda kuti ndibvunze kuti imi manje dai manga muri uyu muzukuru wenyu munoti chii nokuti uyu ari kuchema vari kudanana asi havasi kuda kugara vese. Muri kudzana kuti vari kudanana asi havasi kuda kugara vese handiti imimi ino imereji rudzii ndiri kubvunza inyii aina kunyatsomira zvakanaka. Ko imimi vari kudanana havasi kugara vese imereji rudzii. Saka kana maona isina kuita zvakanaka nhasi uno mungada kuvataurira iwe wataura kuti ana atete vako ava ndo vane nyaya chitaura pavari gongo pavari kutadza majutizi avo pamusoro ichangamira ndandichikumbira kuti ana baba vedu vanenge vanonyarikana ngavabude kuitira kuti tidzikise nyaya tinyatsotaura because ndinozotora mhosva. Vana baba vanonyarikana ngavabude zvinotenderwa izvozvo. Ichati tifambe nenyaya nenhau atezvara budai ndo pane nyaya yedu atezvara budai iya nhau yana atete ana vavembo budai. Tinewo inonzi iyo musana wababa mix. It's a sachet inenge ichishanda iyo kubetsera pakutreta premature ejaculation kuna ana baba vadokurumidza kuneta pabonde. Inobetserawo zvakare kuboostawo inonzi iyo sex drive kuti kana munhu usisina chishuwo chepabonde inobetsera zvakare. And then inobetserawo kuti munhu aite a long lasting erection yekuti havachaitiwo kunge wejongo ngoti 2 minutes vanenge vapedza. So this one inobetsera kukuboostira iwo time yenyu yamunenge muchiita pabonde and then
inobetsera zvakare kuti mai vanakirwewo nebonde because zvatinoziva tose kuti ana mai vanenge vari kumashure vana baba munenge matungamira kare. So this one inoita kuti mese mufambidzane musvikirane panguva imwe chete. Maproducts e-burning issues anowanikwa iyo pa Corner First and Speak Koblenz House, room number 401 pa 4th floor. Kana kuti munokwanisa kutifonera pa namba dzinoti idzo 0712 266 240 or 0778 795 794.